Tumbure maoko. Turena uyama mangari amudare. Chinango chenyama mangari amudare. Mutuzo yamashuri. Ndakakwira dare pamusoro pemwana wangu anozitadiwa. Tadiwa akamitiswa na polite. Tadiwa akamitiswa na polite. Ndobva taperekedza tadiwa kana polite. Taperekedza tadiwa kana polite. Ndokusvika kana polite takasvika polite atiza. Takasvika kuna baba vacho nemukoma wake. Tadiwa nemukoma wake. Anotadiwa. Tadiwa Jason. Anditaure. Baba vacho pikita ndobva vafonera polite. Ndokubva auya. Auya takataura nyaya pana sabhuku. Sabhuku. Murita ku Tataura nyaya pana sabhuku. Ndokubva baba wa polite nemwana wavo anonzi Louis. Vakatanga kuti Louis achitidzinga pamba pavo achiti aisi nhumbu yemwana wavo. Baba wari yakurisa nemukoma wacho. Vaita aisi nhumbu yemwana wavo. Asi uya ivasika kurwisa. memory kuti Akadzoka akabvunzwa nyaya ina sabhuku. Akapindura achiti handimuzive tadiwa. Ndobva azoti ndakadana naye 2 weeks. Baba wacho na amai ndoera baba. Baba wake nemukoma wake anonzi Louis. tadiwa usho anomusa tadiwa uya ari Hawe. Muzvimesvo zvakabva vadza sabhuku kuti panoenda madhenti mwana kana asvitsa mwedzi. sibira mai sibira Saka izvozvo mwana ane 2 months. Takangomirira. Havana sina chavachataura. Wo mwana atosvaro. Awo. Tadiwa. Yo, anzani. polite Polite. Unomzwele msikana mkazi. Kwete. Andimusi. Andimuzii. ndakawani Wakudana naye ere. Bongo. Kuti umuzivize. Andimuzivi pakuti zvaari kumhanga handimuzivi pakuti nyaya iri kunobva ishe ndeipi. Sorry musoko wangu. Unongoti ndinomuziva uzomirira kubvunzwa zvimwe. Ukatanga wati handimuziveka, unenge watora sawa. Unenge watotanga kutoratidza mai. Vanhu vanotanga kutokura. Amai vakauya kubapenyo nemwana wako. Mukoma wako nababa wako chiti vakaita. Aiwa. Kuti anoiziva. Tinoda kuti polite musikana uyu wakadana naye Kwete. ya. hauna mvura wadana naye Yes. zvinhu zvawabva kupindura apa wamboti chiva mai manjapo pakupindura Aiwa ko naye atawasha. Tandetswa ne. pawabva apa wambopindura kuti kudia ipapa pawabvunzwa Andekambodana. pawanga wachikundura wangopindura kuti kudi wakambodanana naye here musikana Kwete. Aiwa. Chirega kwapedza pamwe naye musikana. Uyu unomuzivawo here mukomana uyu? Ndomuziva. Wakadanana naye? Ndadana naye. Makatoita bonde? Takarara tese. Padai waitoziva nemwedzi yacho muzukuru waingoti yoti gogo takadanana takagara tese pakati. Iya zvinyarwe muzukuru. Ole ndatangodana naye muna May. Kubva ipapo ndobva ndikatanga kurara naye. Zvoti pana polite handachasingazivi. Pedze ndiye. Isu hatidei zvekuyadzana mudaka. Wanzwa polite? Ndozvanamubvunzira. Ane mosha. Ndiye fiction yakuita bakali. Handinobvunza mari yenyu unatemenyi unachiyamai chamakurada remi Susu vakatidzinga kuti ngaisi nhumbu yemwana wasaka kuti kuna sabhuku tiende kumadhenti tizoziva kuti mwana ndewangu. Saka nguva yacho vakataura kuti tiende kumadhenti yadarika. Toda kuti chokwadi chibudi. hanzi baba wakaripa Wako arakuye.
uyu zvakatambiswawo mwana wedu auya mwana atozofonerwa anga akatiza nyake saka tofonerwa kugara naye mutaure kuriko mutaura mapongwe mutaura yai kuno simukai ini ndiri mwana wa Pride ndiri muzukuru wa Pride vakauya vakumba vakayamba kuita ndini ndakatodaidzwa nakauya kumba kwavo ndakavasangana navo varipo mukakukura kuti kudii takakurukura navo vachibvunzwa mubvunzo ndinonzi Clemens Tondori munomu mune vakauya vachidai vakabuda ma100% pama10 marikunzwa mhosva ari kupuhwa kuna handiri kunzwa ngushe ari kunza anodanana nemwana uyo akati anomwana nemwana uyo paakakurukurwa sasura paikakurukurwa rinondodari tapadare uyu ane mwana nemwanasikana ari kuti mwana wainaendewo uyu iye ndianoderera ina ndingazviderere iye ndianogona kudera olaiti sikana ari kuti mwana wainaende wako ukarara naye nemwedzi mahumbo zvamaitawo kwangu kumahombo rimera vadari manje uyu ari kuti mwana wauinaye wainaende wako hongu kana kwete chipuruvha pamberi pedari kuti mwana asi wako nongera maoko nokuti uyu ataura iwe pamusoro izvi chaita kuti nditi mwana asi wangu ndechekuti ndofunga ane vakomana vaidanana nawo handiti ndofunga ini ndakangoda nezvenguva diki asi mwedzi ari kutaura kuti yandakadanana naye nepandakadanana naye hazvienderani mwedzi ndio ari kupesana yes hazvienderani nepamuviri paari kuti paakapona iti mwana ndewangu alright kuti mazuva wakasangana naye nepamiri paakapona iti mwana ndewako zvikupesana zvinopesana iwo kuti wakasangana naye atoone pamiri kudhara ndizvo kwete akatozobata pamuviri ini watopedza nezvake kudhara ava kutoda nevamwe vakomana vandaiziva wapedza nezvake kudhara ndotoziva nemazita avo asi panga patova netumanzi kumberi alright yakoona mhosva yokugara nemwana wavanhu isati ataurai mwana yokugara nemwana wavanhu ndo mhosva uinaye yauribatwa nedare rineri yokuti wakadana mazwa uyu akasangana neuyu zviri kunze kwemutemo asina kutedzwa ane mhosva yedamage kumusha kwevanhu isati atipinda nawo yemwana mazvinzwa iyoyo mambo vana pamutongo ini nechandoda kutaura dare rese richinzwa nderekuti kana vanhu vachichata kunochata vanhu vaviri hakuchate vanhu vatatu kana vana kunochatwa nevangani nevaviri vamwe vese tiri vaokeri mwana kana achizvarwa anozvarwa nevanhu 2 vamwe vose muri vaokeri handiti ndo zvandoda kungoti ningotaurwa kuchata unochatwa ne2 kuzvara mwana kunozvarwa nevanhu vangani uyo ari kutaura kuti nhumbu yangu mei ndogo rakapera kwete mei womarumwe zuro mwedzi wamarumwe zuro handiti nai handi mei wogo rakapera uyu mukomana ari kubvuma kuti zvishuwa musikana wangu takaita sei taidanana naye ndinda taitotangawo kurara naye ndokubva kwazovewo vamwe saka ii pari hadhi papo kuti pagona mukomana wataura zvakanaka wati musikana wayo ndiwo akatanga kudanana naye mukagara naye mumashure mazvo ndokubva azodanana nevamwe ndopaakazobata pamiri watosiyana naye kudara ndizvo saka ona nyaya iripo ndeyekudai so musikana ari kupomerawo kuti mwana wainaye ndewako iwo uchapurwa kuti mwana hasi wako asi nhau yacho chakutonga nhasi
haisi kukupa mwana kuti ndewako kana kuti asi wako, ndeye kuti une mhosva yekumbogara nemwana iyeyu yokutobvisa umhandara wake zvaurudza dare iwewe. Ndo mhosva yaurimbotongwa nayo nhasi. Wazvinzwa? Imimi maamuri kudei padamage yemwana wenyu. Tasvika kune zvemwana. Tasvika kune zvemwana. Zvemwana hazviriko. Maamuri kudei padamage yemwana wenyu. Vari kuda mombe. Mambo vachazoona zvakafanira here kana kuti kwete. Ndo vanopa mutombo wekupedzisira. Yemwana iwewo unofanira kuprova kuti mwana haasi wako. Nokuti amai vatopedza pavanongedza iwewe. Hakusina rimwe dare futi richapinzwa amai kunze kwokuyewa paumbowo kuti mwana haasi wako. Nokuendesa mwana newe kuDNA. Failure to do that, mwana ndewako. Saka kwenda rini kumaDNA nemwana uyu kuti tizo bazova noumbowo kuti mwana haasi wako. Mzoresha. Ngati sofa hapa ndina mari. Aiwa, panazwa kutaura. Uri mumhosva. Zvinhu zvokuti zvinobudise mhosva. Ndonzira bedzi kufika. Iri pamurawo kuti uzvizikamwe kuti shuwa mwana uyu haasi wako. Ikoko kwazvinobuda ikoko. Asi akazowanikwa ari wako usvika mabudani. Izive kuti judgment inodana namambo. Ngoti pandokwanisa ni muna February. Pesa apa achichengetwa anenge achidya achichengetwa nani pesa? Kana wati nenge ndichomupa chikafu kana uri woti support muna February. Anenge achichengetwa nana. Batsira? Kana batsira? Amusoro wedare. Inini mafungira angu nemaitira angu. Inini ndichifungidzira na October. Ndauya ndichadzoka amira nditauro baka inini kukumbira kune dare kwendiri kuita anditika makumbira ndiri kuita kudare ndiko kuti inini chauya nemari yangu kuno yedare ndatongwa nisina kudi kubhadhara dare anditika ndinototenda Ishe nokunzwisisa kwa anditika paka ndisikana nenchida kuti nditaure ndakasungunuka paka inini ndanchiti muna October ndo petinenda totorana ava nemwana wangu toenda unogadzirisa nasekuru wangu wenyu vani matendesi aiwa sekuru nangu wasiku matava ndiyano wenyu yawa ni sekuru awa ndiri kuti uyu ndikugara naye inzwa nyaya tiri kutaura dare dare rinokoshesa kodzero dzemwana dare rinoidaro riri pamutemo rinotonga nemutemo weZimbabwe unomunyika dare rinokoshesa kodzero dzemwana tati kubva nhasi kubva ipapa patumbira nawo nomudare uyu mwana wacho uyu anenge achimbochengetwa nani pari zvino isipo petinenge tawana sipo tinovapa asi kutaura zvokuti makamawana this dare where the court pamusoro baba emitaona kuti mimika baba asi maitire ine mataura kuti pamberi pedare tikuona kuti mimi ndinoda kuvharidzira mwana wenyaya asi zvazvinoita manje nyaya kana yamudare dare harishakupingwa yamuoda ino dare namambo ndo anokupai nguva senyaya yaka yamudare imichinipai nguva aiwa asati nguva atikupai nguva imba muchipi nguva munopuwa nedare regai endai munogara pasi mani chiendai munogara pasi torera chief kwese kwakuti kumadentist awaenda ndimo dare imwe ava amai ndevakwirira uyu
Ko vangu baba ngara. Baba uyai. Baba ngara bwana. Anzi sekuru baba wae. Tora no saka yakakwana kuna chakano. Ndi sekuru baba wae. Mako kusiri. Amaya avakwirira mukomana wayo. Vari kuti akamitisa mwana wavo. Asi mukomana airamba. Vanoti vakatotakura mwana wavo vakaenda naye vakasvikomhanyiswa kutorwiswa nevava. Ndokubva tabvunza mukomana ari kuti shuwa akadanana nemusikana uyu. Ari kuti ndakadanana nemusikana uyu asati azodanana nevaari kuziva uyu kuti vakazodanana naye. Kureva kuti ndiye akabvisa umhanduro musikana uyu. Saka amai vakati vari kuda mombe yedhemenji. Zvakare anobva vatiwo pari kuda kuendwa kuDNA kuti vazive kuti mwana akazvarwa uyu ndowavo here. Pozwa nemawo baba imi baba nawo yati mukutonga inayo inawo imwe chete ndeyekuti uyu mukadzi unomuziva ndizvo iwe kubvunza ndorubvunza iwe unomuziva wakavata naye ndokati kutonga mombe yekuti wakazana nemumwana uya ava anditi ndizvo tozoenda zvenyu zvekumadheni pamunouya musasangana newe kumadheni vanenge vari pano asi mombe yekuti wakaenda chete kunharara navo chere muri 5 mose ndinokuchajai mombe nokuti maitoziva kuti mukurara nemwana urara mombe iyo ndeyandikuda asi mombe ndikuida kuna baba mazuna baba haisi yekuti mukadzi ndewake kana kuti mwana ndewake ndeyekuti mwana wenyu hamuna kumutaura kuti usaende kana nyachero anga mahuraya usaende. Saka mombe yati kuchaja ndeyekuti uyu mwana wenyu akaenda pazvinhu zvisingaite pachivanhu chedu hatitendere izvozvo. Ndipo vanozoya vane zvirwere zvimwe zvati kutaura pano. Saka kuti vana avasaende ikoko isusu tikangoni handi munhu akanzi aremba anenzi kaundi number 1 kaundi number 2 makore anenge achiwedzerwa iyani isisuwo kaundi yekungoti munhu warara nemwana wevanhu imombe ngandanasaina apa inde musaine baba nemwana bhatara mombe 31 moya kumadheni panapa munoya panapa munhu ane 120 yenye edheni mwana 120 ndaunezvimba ishe wangu nenda kumuteerera ini ishe wangu vari pavataura zvavo mwana atadza kurondedzera kuti vakadzingirirwa vakaita sei. Pakataurwa nhau yakanaka kwazvo pamusoro pamai ava nemwana wavo. Mwana wavo akataurwa vakomana vake vanokwana kuita 5 achibvuma aripo varipo amai avo teerai baba vose vari 5 amai ndimamai vemwana uyu ndikuda kuti panapa mutenge masamoni evanhu vose ivavo asi mwana wenyu uyu mutsure mwana wenyu ngaande kumatemeu usaite business nomwana wenyu mombe nembudzi baba iripo here baba mombe yacho hai mombe tinotsvaga iripo here baba singopedzawo mukomana mombe iripo good mbudzi wacho Obaba mbone mbuzi mshango wamabwe baba. mbudzi wacho baba